Yesu. Saka kana vanhu vakatenda muna Kristu Jesu vanofanira kunge vakufamba mumweya. Vanofamba mumweya vanoita zvemweya. Vanofamba mumweya vanorarama mumweya. Vanofamba mumweya havaiti makuhwa. Ngarive nesu. Kulavo abakhonzayo ukuthi xa bamvumayo ukuthi uThixo nguye ofanele ukuthi sihlale naye. Mabephila kuye bafanele ukwenza okufuna yena. Haleluya. Saka ndinotenda Kristu ati songani sahama ndinakwaya kakurisa. Ndangodze mtungamiri wangu andichakwanisa kutaura amene zvirikuita izwi rangu kuti zvakanaka. Ndinongotaurawo mazwi maviri wawo. Ngarive nesu. Haleluya. Tsamba yakumbirwa Genesis 48. Mazwi makuru akanzi Jakobho unoropafadza vanakomana vaJosefa. Toitangira pa10. Yes. Zvino meso aIsraeri akanga oona madzererere. Nokukwegura wakanga asachagoni kuona. Josefa akavabata vari vaviri. Efraimu norudyi rwake kuruboshwe rwaIsraeri naManase kuruboshwe rwake kurudyi rwaIsraeri akavaswededza pedyo naye. Israeri akatambanudza ruoko rwake rworudyi akarwisa pamusoro paEfraimu waiva muduku noruoko rwake rworuboshwe pamusoro paManase. Akapesanisa mavoko ake achiziva nokuti Manase wakanga ari wedangwe. Akaropafadza Josefa akati, Mwari uya wakafamba madzibaba angu pamberi pake, vana Abrahama naIsaka. Mwari wakandifudza paupenyu hwangu hwose kusvika zuva ranhasi. Rugare nesu. Saka shoko randinaro panapa richa shoko duku asingatotibatsirani pamusoro pekwatakabva nekuti kuti tikwanise kuparidza zvese zvatiri kuita nekumedura kwatiri kuita chingwa, nekuti kumedura chingwa ndo shoko irori. Kana shoko richitoparidzwa tichitogutsa munhu wemukati. Ngarive nesu. Saka kana munhu wemukati chitinomugutsa tinorevei. Wenotaurwa na 6 John yapa 48 pachitaurwa shoko rekuti kana hama tiungana sezvatinoita nguva dzose pane nhau yechingwa chakadyiwa nemaIsraelite, ichocho vakachidya vakafa. Asi inini ndini chingwa chekuti kana mukachidya hamusi kuzofa. Chiri kunzi hachisi kuzofa icho chichi. Hausi mweya, haisi nyama yatiri kuona panze yanga ichitaurwa nemutungamiri kudzitebhenekari yatinoona yekunze. But chiri kunzi kana tikadya tikaguta ndo mweya. Kureva kuti munhu kana achifamba chinonzi munhu ndo chiri mukati. Ngarive nesu. Chinonzi munhu ndo chiri mukati padikani. Ndo chiri kutaurwa neshoko kuti kana shoko richiparidzwa iye munhu wemukati anenge achitodya chingwa chinomugutsa chekuti kana akagara munhu anenge ane utano. Ndava munhu wemukati ane utano hwechingwa chipenyu chinogara nokusingaperi. Saka paridza pano ati vadikani ndava takaberekwa takafa isi hatifaniri kuti tizodzokera zvekare kufu takangofa futi. Tinofanira kuti kana takaberekwa takafa tikwanisewo kumuka kwatiri kutaura kusiko kutuzira maziso. Asi ndiko kuti shoko rararama matiri tobva tarigara mariri. Koiro shoko racho rinomboti chivadikani roti ani nani anorinzwa akariita achafanana nemunhu akavaka imba yake paruware. Ngarive nesu. Saka pana pashoko redu rikuti Genesis 48 mukaitangira kana yose nhoroondo chakakura yakanga iri nhau yakanga yakanaka iyi. Ndava Josefa tese tinomuziva kuti akanga asiya madzikoma ake ndobva auya kuIjipita. Inhoroondo yakareba iyoyo. Asi pekupedzisira akazoitawo vana vake vaviri, Efraimu
na Manase vakazoita ari kunyika yekutizira, nyika yeIjipita. Saka nawo nekuda kwenzara hama dzake dzakazoteverawo kuIjipita, Jehovha dzauyawo ikoko kusanganisirawo baba vake Jacob anonzi Israeri. Kwakubva vauya kuIjipita, vasvika kuIjipita pane imwe nguva mukuru yakanga akwegurawo anonzi Jacob, ari kutunzi neshoko akatozomuka paakanga akarara nekuti akanga auya Josefa nevanakomana vake vaviri kuti vagone kuropafadzwa naIsraeri. Asi pakuropafadzwa ipapa ndo pane chitsotsi chandoda kuti ndigone kushuma evhangeri. Ngare venesu ari kunzi Josefa achiuya nevanakomana vake akanga akabata mwana mukomana akanga akamubata neruoko rworudyi, umwe akanga akamubata neruoko rworuboshwe, achienda kunani naye kuna baba vake kuti avaropafadza. Asi pakunoropafadzwa kwababa haana kuita zvido zvaJosefa, akabva apesanisa maoko ake, akabva apesanisa maoko ake. Shoko rinobva rati achizviziva. Hauna kuranzwa ipapa ndoivhangeri yandangosimukirai iyoyo vadikani. Chakumbira hangu varume vanokwana kuita pana vamwe varipo panapa. Changokumbira tungamiriri wangu panapa neumwewo wana vaviri motongondiwira ipapa patungamiriri wangu tikwanise kuti kana ndakusimuka ndichipatsanwa chinhu chinzwise tese zvandikuedza patakabva. Uya henyu mutungamiriri, ndoda vamwe apa vaite vaviri. Ndiye achaita Josefo. Saka zvanhasi chete yaiparava mutungamiriri zvanhasi bata henyu ndoda varume mundibatsire 2 minutes hanzi handina nguva. Ndodawo pazomira pana panonzi Jacob akanga kwegura zvanhasi chete. Ndazoverenga shoko hamai, ndazoverenga ngeshoko. Jacob anogona kuuya akakwegura zvisingaiti ati zvisinei hauna kukwegura. Rugare ngarive nesu. Saka ndo pakaitika nyaya dzakaitika tatamboverenga tichingotevedzera zvishoma neshoma. Verengai tinzwe tangirai pa13. Josefa akavabata vari vaviri. Uyu ndi Josefa ndobabata vanakomana vake kudai. Efuremu norudyi rwake. Efuremu ndeupapa parudyi rwake. Remember Ephraim ndiye akanga ari mudiki. Akanga ari mudiki. Right. Kuruboshwe rwaIsraeri naManase. Noruboshwe rwake. Aimira papa. Kuruboshwe rwani? WaIsraeri. Kuruboshwe rwaIsraeri. Pakanga kuna Manase. Talo kuManase. Zikaitinzo. Kuruboshwe rwaIsraeri naManase. Noruboshwe rwake kurudyi rwaIsraeri. Sokorodza ipapa pamuna kupaita zvakanaka. All right. Kuruboshwe rwaIsraeri naManase noruboshwe rwake kurudyi rwaIsraeri. Neruboshwe rwake kurudyi rwaIsraeri. Radoti uyu ndi Manase. Right, uyu ndiani? Ndiye Israel, ndiye Jacob. Saka zvaari kusvika panapa manje. Uyu aita nyaya idzi ndi Josefa, aita achizviziva. Saka kana akadai kuno akabata kuna Ephraim, kuno kuna Manase. Uyu anoropafadza aingofanira ngouya straight oropafadza kudai. Zvaingori izvi zvasingadi kana kuti zvibvunzwe izvozvo. Uri kuona here zvaifanira kuti aite munhu. Aingofanira kuti Josefa akanga aiona kuti baba vangu kuti varopafadze mwana mukomana jaya hombe nderirika kuti ndiye anofanira kuropafadza neruoko rworudyi. Zvakatoreruka nokuti akanga atoironga metsi yako kuno, but ari kuno akanga asina metsi yakadaro, akasvika akaropafadza nemutoo wakadaro ndobva aisa ruoko ndobva adai. Saka ndopari kunzi uyu Josefa akanetseka zvisingaiti, akabatikana zvakanyanya kuti asi baba kukwegura here kuti vari kuropafadza mwana mudiki iye mukuru aripo. Ngarive nesu. Saka panofanira kuona muchinjikwa. Saka ngarive nesu. Ipapa panofanira kuona muchinjikwa. Ukatadza kuona muchinjikwa ipapa pacho ne problem. Madanirwo achakaitwa vadikani.
unofanira kuyevuka. Efraimu na Manase vakaberekerwa munyika yeutorwa. Vakaberekerwa munyika yeutorwa yeutapwa. Saka nhasi uno Israeri, saiye Israeri akanga ane imba yerugare, ndiye auya kuzoropafadza hama idzi kuti dzikwanisewo kudyawo zvinhu, vakwanisewo kupinda muimba yenhaka, vakwanisewo kuti panogoverwa naBhenjamini naJudha pfuma, ava vana ava vapinde. Saka kana uchiona Efraimu naManase unofanira kuzviona iwewe muEdheni. Rugare ngaruve nesu. Kana uchiona Efraimu naManase unofanira kuona iwe muEdheni kuti wakanga wakarashwa, wakanga usingagoni kuyeukwa, wakanga uri munhu akaberekerwa munyika yechivanhu, asi nekuda kwenyasha dzepamuchinji kwadzo waona idzi wakakwanisawo kudya nepanodya vamambo. Rugare ngaruve nesu. Efraimu naManase havaikwanisa kupinda pamugove yaJakobo. Hallelujah. Sorry, ama ngizonkolera ngoba uthetha wami ngizothetha sometimes in fasting ngoba hey ixesha lakho nelasibetha. Hallelujah. Amen. So uthetha nendaba kaManase noEfraimu ukuthi thina sibe singabantu babelahliwe singaziwa, kodwa ngokufuna kwayo umusa wayo yona inkosi yasivela umusa sabakwazi kubizwa thina ukuthi siye kuThixo ngomusa wayo. Hallelujah. Amen. So ndona uyilipo phanapha ukuthi sezwathekadai. Rugare ngaruve nesu. Kana iye Jesu achitaura nyaya yecoin rakarasika, hausi kuzvionawo here wewe kuti ndiwe coin rakanga rakarasika. Pana mako papa pana Luka pa 15 paya pachitaura nezvenyaya yecoin rakanga rakarasika. Rugare ngaruve nesu. Saka iwewe neni kana uchizviona tiri panapa tichishumira ivhangeri uchiona tidikitira kudaiwo, unofanira kuzviziva kwaakabva. Iye anongozoti chiko nokuti ivhangeri yedu inofananidzirwa nezvakaitika rakanga riri dhramu, rakanga riri zvinhu zvakanga zvichauya, zvinouya zvacho akanga ari Kristu. Ndozvinotaura vaKorose paya pa 2:16. Rugare ngaruve nesu. Saka ndiri kutaura nemadanirwo atakaitwa kuti kana takuita nyaya dzetafura idzi unofanira kuziva kwawakabva kuti wakadaniwa sei. Nauye muchinji kwavadikani hama ndo yakatisunganidza kuti Manase naEfraimu vave pamwe chete nanaBhenjamini nanaJudha nanaSimoni vave pachinhu chimwe chete. Saka isusu zvatakaberekerwa kunyika yekuraswa takauya nekuda kweropa rake Kristu Jesu kuti tikwanisewo kudya patafura yerugare. Rugare ngaruve nesu. Pane imwe nyaya inondinakidza pachapita iyoyi ndichida kuti ndigare hangu pasi yekuti pane imwe nyaya yakaitwa nomwe murandakadzi iri pana Rute. Hamuna nidi kubereka mutungamiriri. Rugare ngaruve nesu. Ndinofara panapa Rute anosimuka panyika yekwake nehama dzake. Rugare ngaruve nesu. Vana Erimereki nevanakomana vake vachibva ikoko vachienda kunyika yeMoabhu kwavakazonorarama vari. Ndo nhau imwe chete yandiri kutaura yaEfraimu naManase. Rugare ngaruve nesu. Saka kana munhu agere panapa anofanira kuzviona saEfraimu naManase akadaizwa kuti nekuda, asi paakanga asingakwaniswi akakwaniswa kuti akwanepo. Rugare ngaruve nesu. Saka ukazocherechedza Rute indava kaRute ndifuna kuthetha nayo. Vave ngabantu vabephila vaseBhethlehema lekaJudha bephila. Rugare ngaruve nesu. Ndisanangure kuti hama isanyanyi kunetseka ndichataura nechindevere zvishoma. Ndotenda kuti vazhinji tinochinzwa chiXhosa asi nayo kuti tisingaderi kutaura. Saka hama idzi dzairarama dziri kuBhethlehema, asi kuBhethlehema kwakaita nzara huru. Ndobva vatiza vakaenda kuMoabhu, ndobva vanorarama vari kuMoabhu. Ndokubva dzazosvika hama dzikashayikirwa ikoko. Naomi akashayirwa nemurume wake nevanakomana vake vaviri. Oh, haleluya. So ke uRute uNaomi suka ke eBhethlehemu Juda waya ke elizweni leMoabhu wayafika eKhonani. Efika ke umkakhe wabakwazi kusweleka wafa. Abantu abakhe babakwazi ukuba nabafazi. Abantu abakhe bonke basweleka wasala abafazi.
So at a certain time ke uNaomi wayesecabanga ukuthi kungcono ke ngiyele elizweni lakithi ngoba the reason why bebaleka elizweni lakibo ibindaba yendlala. So now indlala siphelile eBethlehem Judah sebecabanga ukuthi mana sibuye. Amen. So inkinga iyabakhona ukuthi laba abantu babebaleka indlala. So now bathi ke kungcono ukuthi sibuyele ngoba indlala sithe nayi siphelile. Kodwa nekubuyeleni kwakhe kasenayo umkakhe nabantu bakhe kasenawo senguNaomi nje kuphela qha. Amen. Saka uchaziona ukuthi phane mama situations ekuthi khana munhu akararama ari muna Kristu Jesu akararama achita zvinhu zvekunamata tichiti varume hama zivai kuti muri Ephraim naManase vakagamuchira nyasha ikuti nekuda sinekuda kwake vanhu ivavo vanoti kana vari kuna Kristu kuno vane zvimwe zvinhu zvavanoona kunze zvekuti kune vamwe vanhu vanenge vakuguta vanenge vachinzi receive a car vachitoireceive kuchinzi receive a house vachitoireceive votobva vatobuda muchechi yaKristu vobva vatoenda ikoko vokunozikunoabva ikoko kunoenda vanhu vanoti kana vakarinzwa kuti vana nhipetonamata zvinhu zvavo zviri kufamba vanotobva muchechi yaKristu vachimhanyira zvinhu zvinotobatika votanga nokudaidzwa kwavakaitwa ivo ndo zvakaita hama idzi vakati Jerusalem maita nzara munyika vakaona zvakanaka kuti hatikodzere kuti tidaidze kuna Mwari mupenyu zvakanaka kuti tiende kunyika yakatukwa yainamata zvifananidzo tisvikeko tinamate Mwari weko tichiguta tisiyane nezveMwari wechokwadi ngaringarive nezvo vati tinondifadza vaenda ikoko kunonozobva vakadzi vaita vaviri ukangona paita vakadzi vaviri patotanga ngaringarive nezvo vakadzi vakanga vatu umwe wacho ndobva abvunzwa navamwe kuti topfuurira mberi nerwendo tidzokere kunaka kwangu kana uchida kana handina zvandingakwanisa ndiita nokuti ndakwegura handina zvandokwanisa kukupaya umwe andobva ati ndinodzokera mwati hai handei ndiye anonzi Rute ngaringarive nezvo saka ukatarisa history yevaMoabhu uchaona kuti ndo vanhu vakanga vakatukwa kwazvo naMwari pamusoro pekunamata zvifananidzo vakanga vari vanhu vakanga vakatukwa kusvika pekupedzisira asi ikokoko nhanje ndo kwakubva mukadzi akunopinda kwaJudha ngaringarive nezvo ndiwa munozonzwa chinzi akunogara naBhoazi uchitaura zvinhu zvakawanda handiri kuchitaura but chinhu chakuru chandiri kuda ndechekuti wazviona here kuti muchechi kuvaHedheni ndokwabva chechi ine simba kuvaHedheni ndokwauya chechi ine mudzi rugarengarive nesu rugarengarive nesu nekuti kudaidzwa takaitwa 2 minutes mama ndogara pasi mama wangu nyapera nje kancane ngizochopa manje saka sezvo takadaidzwa nenyasha dzake tinofanira kuti nyasha dzacho tidzishandise nemutoo unoda iye akatidaidza ngaringarive nesu haleluya haleluya saka kana ukanzwisisa zvandiri kuedza kutaura uchaona kuti kana taakunamata taakunowakuziva kuti Kristu watinonamata akatida nemutsa wakadikwa ari nomusa ongakanani haleluya akatida nemwoyo wakadii saka kana toimba kuti ndonamata ndonamata